zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yandaona rega ndakanda sa disclaimer kuti inini video iyi ndasangana nayo kupi kuZim Celebs ndokwandasangana nayo asi ndinosa kuti ndofunga yabva kupi kuFacebook video inova yani yaSisi Loveness nasi Evidence. From what I gathered paka clip kandaona kuZim Celebs kuInstagram ndike kuti inenge nge interview yanga ichitwa nofunga nani nasi Silavu interview yasenze kuti yanga iri upenyu wasi Evidence kuti ndanazombona ngunoitsvaga interview chino kuti indangoona ka clip kandaona kupi kariko kuZim Celebs uko vanhu vachitaura zvavari kutaurawo ndozotanga kuverenga macomments mamwe acho ndichasiya zvangu ndobva Evidence watanga kutsanangura kuti ndakatanga kuimba so first album rangu ndofunga kuda phone yawo yabva kamera yabva yatendeuka from kuface kwavo ndokuindownloadadza zvinhu zvazviri kusure kwefoni zvatadza zvazviri kusure kwefoni kuya andakona personally andakona chakashata asi ndofunga vanhu vazonakirwa nekuti Silavu vati ichemba here yamamuchitadza iyo ndobva vakari vaserious asi kucomment manje comment section ndobva ngotanga kuti is the chamber for me yatagonzi ichemba here iyo ndozvandokwasa kubata ipapo ndogumira ipapo ndochibvapo ndoenda pakuti who am I to judge kuti munhu ane chemba kwati vanhu vazhinji vane zvigaba either kana iri apa parega ndisekuti disclaimer kuti handisi kuti ndofunga Sisi Lavu vangu vachoti ichemba aiwa ndofunga paushamwari hwavo ndofunga ngoti ichemba here vachitazvijiye but ndofunga vamwe zvazvakuvanakidza tochibvapo todzoka manje kucontext yekuti macomments ndo andakutazva kuti analysis yangu ndisandatanga kutasa macomments aya zvanachibata vamwe vachiseka kuti chemba vamwe vachiti chii vamwe vachiti chemba for me chanzi chemba ndo serious ichichi chimwe ndoti zvigaba vamwe vanocheka zvima2 lita zvemazowe vamwe vanocheka zvima2 lita zvecooking oil vamwe vanotora zvipoto zvakafa vonama voita chemba idzodzo nekuti pamwe tiri dziri kure kana dziri pashi saka zomuka pamwe kuti munhu uzoenda kutoilet ukokoko kune kuri saka bucket system ndonasa kuti atikati ndasoti 80% of vanhu kwakata kugeto youth kwedu ukoko patunoshandisa machima bucket system ndo pandotanga especially usiku bucket system ndo inoshanda tobva ipapo toenda panhau yekuti zvakare vamwe vangu vachiti we love the fact yekuti Evidence vanoita sei vanogara chitati initogara zvangu mukuku mangu ende handina fake life anoda kuzavaita sei kuradza vanhu vanozvitaura kuti ende hagai vanhu vangu vachikutaura kumacomments vavo kuti haana bra anyeba kuti indirogara mupalasi kana kuti chii vamwe ndokuti zvamanje maceleb anozoda here kuti chiona mabucket system kudarika isa hatizoziviwo it depends nekuti munhu unowanawo how vanhu vanowana zvakasiyana muona manje ndozvanokwanisa kubata ipapo mamwe main points andanga ndichiona tochiinda zvedu kunoverenga macomments aya mamwe ndichaskipa especially anenge ataura zvakaita zvinyadzi handikwanisi uku kuInstagram guys video yangu iri best neInstagram andina hangu domboda kuenda kuFacebook kunoitsvaga ndatiga ndichase ndigumire kuno kuInstagram zvikanzi nevamwe zvemaZimbabwe ndazvitadza these smartphones will humble you vanhu veZim Celebs zvikanzi neumwe uyu musadero vakoma vangu imi kuwana kunosiyana zvikanzi ngaachirega kutuka vanhu kana achida kunzwira tsitsi vamwe ndokuti zvikubhu zveweti here ndochi statement akataura nevangu zvikanzi but we futi zvakaomawo vamwe ndokuti is the album for me hezvo kwava vakuru vaserious vachiti ichemba here nokuti vati no kamira yavo kunonza chidoro ravo kana zvina kushata zvikanzi nevamwe vatityora mbabvu kuti ameno vanhu zvinhu zvese zvingaiswa mubhaketi vatanga kufunga iri chemba Sisi Lavu vatinakidza ndevamwe avo like I said it's a disclaimer handida kuti ndo zvangatoreva zvekuti 100% ndangofunga kuti sezvo vanhu vanokuita kakuwirirana kudangwa achita je ndo zvandokwanisa kutaura ipapo zvikanzi hanzi mumba mudiki apa vakadzipa zvavo castle nevamwe zvikanzi amana pama1 zvodadisa gentlemen vedu we I'm literally crying hanzi ende yatiratidza zvikanzi we feel sorry for her nevamwe avo kuInstagram ukuku at least she didn't say ndiri kumba kwagogo asi zvinoyevei futi izvozvo vamwe ndokuti zvikanzi
waitirei kuti mumba mudiki andipa tsitsi bva azoti ndakaita album foni yakati mudhara album ripi rekutiratidza mabhaketi kunge matombo epasi mudhara kati handiziviwo. Zvikanzi nevamwe zvakare kumacomments uko hanzi ichemba here ndoyanya kubatwa kucomment section ikoko ndaseka hangu pabvunzwa kunzi ichemba here. Aiwa mumba mangu mudiki saka ndoisa zvinhu zvangu imomo maona manje, which is good because pane kuti zvinhu zvako zvinde pasi unokwanisa kuzvivharira mukati mebhaketi zvotoitwa secured and safe imomo futi. Zvikanzi aya dzasaiza idzi hachemba here mai avo vamwe zvikanzi kusimbisa muromo vachibvunza kudaro but wai vakadzi vachiwisirana pasi. Ndokunzwisisa ini kuti wai maona zvikanzi ichena. Vamwe zvaiitwa kumusha kuma90s vanhu kutovata vachiyekera neweti. Zvikanzi namwe that's it for me serious yacho. So vedu handi kureva nhema, ngatisada kureva nhema panhau iyi yekuti hanzi kuma90s. Right now as I'm talking to you paano pavideo panapa bucket system inoitwa almost 80% of maZimbabweans, wedza kunze kwenyika kana kuti muZimbabwe wesi kutori kuZimu right now, nekuti usiku kumaraini ukoko tore dziri pazhe undaso chakoborwa nembavha usiku unotoshandisa chibucket system. Asi makusenseni mangwana achoni unofuma uchidorasha. I'm not praising kana kuti I'm not advocating but ndo reality iriko kugeto system kwedu isusu hedu kana ndisingareshi ukazoona unoti hanzi handiiti bucket system. That person is a liar, a negociable liar. Bucket system, it's there. Oh, bucket system, oh, it's there. Iriko musada kutanzi vanhu vanoda kutanga kuseka kucomment section achiti vanhu vamabhaketi hakuna. Mabhaketi akazara bedwe uchosvika zvinototanga kutofunga kuti usiku saka nhai kana usiku hwakadai manje apapa ndichashandise. That's the first thing uchisvika kuti where is the bucket andichashandisa. Kutori nebhaketi kuti iri regreen ndo riri, reyellow nderekugesa, reblue ndo rekucherera mvura, reblack ndo remvura yekumwa. Muona manje ndo zvandozangu inandi kuri vanhu nhema. Handizozangu kuti maybe kuma-avenues kwekuti vamwe havazvizivi here kana kuti vanotozviramba. Asi chokwadi chiripo tisingadi kureverana nhema kana kuita fakeologist paindaneti. Izvozvi munhu izvozvizvi kuti akwatitoita asi tobva kana kubasa kwake anosvika ndotora chibhaketi chake chiri kunzimbe kana kuseri kwesingi kana kuseri kwekera chinhu zvowanzo kugara zviri pasheka zvazvinoita hazvigari mubaka zvimabhaketi system. Unoti uchipedza kuchiyekera makuseni acho uchirasha, wapedza kuchirasha wochisukha chinotonesefi yekutoti chibhumu changu chekusvinira kuti ndechemabhaketi wokwesha magreen makuseni aya wapedza chovata choswera chiripo pazhe ndo pachinoswera ipapapa. Wesiko zvine zvekusina mvura dzekuyekera dzekuflasha idzi ndo rinenge richizoshanda futi zuva rese richidira richiita flashing system. Ndo zvatoziva izvozvo. Ukanzwa munhu anozviramba izvozvo kuda hako kufeka paindaneti ndo pepe panozotanga kunzi maitirevera nhema asi vanhu vachiramba reality. Ndo reality chaiyo. Zvikanzi nevamwe hanzi ichi ichemba asika vasukuru vaivhi vane pamuromo ndevamwewo kokuzoti ichemba ndevamwewo zvakare. Zvikanzi mukuru haudi mukuku haudi macelebrity shuwa kudai mabhaketi pacelebrity bodo kafani ako ndekemekera here veduwe noti mashelebu ndikamachembere ndinoti mashelebu hai. Zvikanzi mashelubu here veduwe. Zvikanzi shelubu munhuwo asikana ndanzwa tsitsi. Shelubu hanzi ichemba hamuzodaro veduwe. Zvikanzi varombo isuka kwete munhu uyu nemachinyira anoita. I don't know ipapo ndienda tapwiri. Saka ndofunga ndo papa chibva point chete ndo tikati point iyoyo maybe yes kwete kuti hanzi tobvisa bucket system kuti haiko. That would be a lie. Bucket system is there. Tonight as I'm talking to you one person atovata akutora bucket system yake oisa pasi pemubhedha kana kupedo nekudhoko ndokwatinowanza kuita takutoziva madesign acho nokuti iri unonoisa uko unonoisa uko. That's the structure. That's how it is mastructure acho iwayoyo. Zvikanzi nevamwe
hanzi hapana chakashata asi chitenderedza kamera zvikanzi ndiyatiradza hanzi ndiyatiradza zveshuwa nevamwewo zvakare zvikanzi ane utsinye hanzi chemba nevamwewa vamwe ndokuti hanzi chemba zvikanzi lavhuka watinakidza mobvu watakaseka zvikanzi yatiradza zvikanzi nevamwe zvakare should allow to comment using voice notes zvokwadi dai taseka pano hanzi chemba here ndo zvakazara zvechemba handina kushata ndikati kutodzidzawo ikokoko ndikati alright zvikanzi speed yaitwa mascreenshots apo yakaoma kuda munhu wanga achibhizi kuita screenshot panguva yacho yelive stream yo munhu wachanga achiita kuti zvachitoonekwa achiita screen record and achiita screenshot zvikanzi navo vasadza ita zida kutadza zvokwadi ndachema zvangu malive aya ma1 ndikati vamwe wakati muchiri kuisa zvinhu mubhaketi asi muri kuSouth Africa vamwewo zvakare ivavo ndikanzi nevamwe zvakanzi but the good thing is evidence haanyebi she is comfortable ne1 room yake ine chamber yegreen true kungoseka zvedu nevamwe wavo ndo chandanyanya kubata icho chicho zvikati zvakanaka zvikanzi namwe nhasi anoonzwa kumafira kureva page uko kuFacebook kamera yamutamba rafu nevamwewo zvakare avo kati zvina kushata tinenge tichidzidza mune zvakasiyana siyana zvikanzi nevamwe nachambari when she asked kuti ichemba I screamed zvikanzi kana neni zvikanzi takuwara vamwe ava zvikanzi rariri dhisi rakawanda ichemba zvikanzi chifoni isoka apa zvasanganawo munhu wacho hama 1 zvikanzi vamwe haya mascreenshot manje ndachema zvangu nevamwewo zvakare avo meno ndo zvandokwanisa kutaurawo zvikanzi vamwe at first I thought kuti mabuckets edoro because she said phone yakuradza pane doro then tazoona bhotoro reamarula Lord have mercy I'm not sure and I'm confused zvikanzi nangu ugona pamatukire anoita vamwe vakadzi vanhu vane tunhu twavo mabhaketi zvikanzi kezi akutsvagowoekera namana people nowadays vakuti anything for like followers at least anobuda ari mumba make noti zvevamwe vanenge vachingoshamisira pasina zviripo vamwe zvikanzi maybe zvaitikawo foni yamusvodedza kuti amutikazvinyadza I don't know zvikanzi is the serious face for me after she said uchatuka nechigubhu chako chegirini ichemba hatiziviwo akatanga kutaura zvakasiyana siyana ndo zvandokwanisa kutaura chandokwanisa kungotaura pane zvese zvimwe ndina comment asi ndangoti pabhaketi system is normal iriko yakasara zvayo geto ndofunga asi ndisingazoziva nje kuti inhau yekuti here nekuti nyange zvikanzi iriko normal even vamwe vanhu vangu vari kucomment section vangu vachikomenda kuti ichemba here kana kuti chii kuda zvavaitira fane kuti pamwe vakambotukawo nemunhu I don't know maona manje asi ndozvandokwanisa kungotaura mukati mevhidhiyo yangu inoyi maona manje tichakubatai zvakare pachikamu chinotorera ndisa zvakare disclaimer ina ndakuti CA/Slaveness vawanza kuti ndanga chinyanya kubhesa nemacomments anga ariko kuInstagram ndo andavanga ndichitaura nezvawo iwayo tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.